Mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS panokupe ma-updates ese zvirikuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka nari first time yakuona mavideos edu aya ndokamukana paya panoti chibva wasubscriber, kulike nekutina on the bell icon kuti urambe uchiwana ma-updates atinokupai pano paZim News Live YTS. Aiwa mhuri yeZimbabwe, nhasi taningi yakamira kudai so iri kufamba ichitaura kuti aiwa pane nhau dzifamba dzichitendera dzichiti with effect from 1 January 2024 Mnangagwa anenge ava SADC chairman. Saka taona kuti SADC yabva ikapindira panyaya ichiti aiwa musateerera nyaya iyoyo, musateerera representatives kana vanhu vaMnangagwa vari kuti from 1 January anenge ava chairman weSADC. Saka regai tidzoti SADC yapindira ichiti kudii. Saka yaya ikataura ikati the SADC chairmanship since 1980 is for the member state represented by the sitting president of the member state. It is important also to know that the SADC chairmanship runs from August of each year to August of the following year. When President Emmerson Mnangagwa and ZANU-PF supporters say Mnangagwa is now the chairman of SADC with the effect from 1 January 2024, that's not correct. As the current chairman of SADC, President of Angola, Joao Lourenço, will be the chairman of SADC until August 2024. Saka ndonyaya vari kuya vachitaura vachiti musateerera manyepo iwawo. Mnangagwa haazi chairman weSADC. Chairman weSADC ndiye president wekuAngola and chairmanship unorana from August of each year to the following August of the following year. Saka vazoendera mberi vachitaura vachiti with fresh elections to be held in Zimbabwe on the 30th of June 2024. President Emmerson Mnangagwa will be on SADC Secretariat's diary as the incoming SADC chairman, but he won't see the biblical canon if he loses the June 2024. Saka zviri kunzi Mnangagwa kana akaluza ma-elections emuna 2024 hakwanisi kuzowana uchairmanship iwo. Saka ndonyaya yatati tiuye tikupenengurei kuti pave clear kuti munyasi kunzwisisa kuti nhau dziri kufamba dzichitaugwa dzenhema kuti from 1 January Mnangagwa anenge ava chairman weSADC. Aiwa manyepo, musateerera zvinhu zvakadaro muri yeZimbabwe. Saka nguva ino ndo mukana watokupai kuti mupinde mucomment section medu muchitiudza kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa muchisubscribe, like wachiri nekutina on the bell icon kuti murambe muchiwana ma-updates atinokupai pano paZim News Live YTS. Tanda mhuri yeZimbabwe, kusangana video redu rinotevera.